Saka mukoma tinaye nyaya yenyu ini ndaita tainzwa. Ngoti mauya mama mufundisi vasipo. Pamwe ndo vaizonyanya kukupai masoko kasamai. Right. Ameno sisi Candice. Mama mchipinda church kipimi. Born to Fly Ministries. Born to Fly. Kuna pastor niko. Ndikwa pastor Chekumi. Chekumi ndio muno. Ndiwe kuGhana. Kundanzwa kuti Chekumi Iswahili. Inongoda kufanana nekuti Chegumi. Yari zvangoda kuti Chegumi. Inofanana kuswahili inomira kuti 10th. Ndewe kuAngola. Ghana. Ndanzwa kuti mata Angola. Koza Swahili kuna ana Angola inaosvika. Swahili inotaurwa kuna ana Tanzania. Ndambogara muTanzania nguva refu. Saka chazokupai kuti muye kwedu ku City of Eagles chi? Mukoma tinaye ndakadza nawo. Plus we've been friends for a long time. Amusi pa special amigo. Avasi. Alright. Ameno imi mukoma tinaye ndo chimwe chenyaneda kubvunza kuti imi mukoma tinaye. Mukuda kuroora sei imi Chegumi musi kubvisa mazuva ano? Mfundisa. Mfundisi. Chiri kunetsa because sure tikada kuti asa mabhuku asekretary amuna kana mari amati mabvisa. Ndikuziziya mfundisi. Tato muna July ka. Saka chii chiunyanyonetsa? Hey. Kwandinogara mfundisi. Mari dzacho hadzisi kubalanza. Muri kugara kuti mazuva ano? Ndiri kwedu kuchecho. Okay. Maifidzo. Muri muHighfields. Zvino haazvi kuita. Chii chikunetsa? kuHighfields ndokune dzimba dzakachipa dzema-30. Magetsi hakuna munhu waMwari. Saka magetsi hakuna papa. Saka mari yese yeChegumi ndinongotenga magetsi. yeChegumi ndinongotenga magetsi. Magetsi api? Muri kutenga magetsi ekati muri kubika nei? Mustovhu che? Stovhu yerudzi? 4 plate stove che. Ndemapawa namai. Papi. Nekuti zvonetsa kuti chechi ikuchatisei. Imi mamusina changa muchibatsira uchi? Changa muchibatsira chechi. But imi muri mwana watoziya. Alright. Muri kupawana mukoma tinaye. Saka kuti tizokuregererai futi nyika inozotiseka. Izvi zvatakutaura sister wangu asingafaniri kuzvinzwa zvekuti amubvise Chegumi. Muri kubvisa Chegumi kwenyere sister? Handobvisa. Mobvisa ka? Munhu ngaabvise Chegumi kwaanopindira. Nhau yenyu mukoma tinaye ka inoda kusolvwa. I think problem yamuri kuita dai masiya kutobika nestovhu dzemagetsi. Moswitcha kana kuenda kugasi. Because gasi riri better. Ande musatenge rese ka? Alright. Ndikuratidzai. Ndiri muri kuona kastovhu aka mukoma tinaye? Kansas. Alright. Kastovhu aka mukoma tinaye ikaka tinoti tikakafila atifile pese pese ndo rimwe problem iri kuita vanhu. Okay. Tofila ipapo pane zita rakanyorwa Kansas. Tikafila tinogona kutoti mazondo nekaka. Kuzoti vane zvimabhodhoro zvihombe muri bachura munotoda ikaka. Ndauda kuroora kamufundisi. But hamungaroori musati maziya kubika negasi mai. Because ndo ideal method yekubika. Alright. Izvi hazvinei chechi but ndikutokuudzai kuti Kansas gasi ka rinokubatsirai ende munogona kubika. Makaita course yekubika? Handina hangu ndaita course. Munofanira kunodzidza kubika. Munhu wechidzimai haasi wokungopinda mumba asina required skills kubika. It's one of those vital. But learn, I think ndichataura nechechi kuti pamuchato penyu tikutengerei gas stove nechibhodhoro cheKansas gas. Musafile pese pese mukoma tinaye. Vanhu vanodira mhepo muzvinhu izvi. Kansas yega inodira gas chairo and their gas is purple. Saka it's different from other people's gas. Vati vanoziya zvegasi reo. Nyaya yenyu ndaizwa ndichamirira kuti mama mufundisi vakauya ndozvapira. Akuroora chinhu chakanaka muchanakirwa mukoma tinaye. Aiwa mega muchataura kuti aiwa pastors akufamba. Musadaro. Shuwa ndikukutaurira mukoma tinaye. Fugamai ndikunamatire musati maenda nasister venyu. Alright.